kwaizwa nemawarire vakaedza hatina kumbovaona isi kuti vanga vari kupi. Zvino fungai imiwe, ndisu toga tine tuvanhu kanobva kuno kari 1 komanya kuenda kuamerica konotsvaga 2, 3, 4 zvozadei iri zimbabwe yoga mufunge zvinotonyadza. It's a shame, a great shame. Hapana dzimwe nyika zvinonzi hakuna democracy imo muno. Pasi rose hakuna here makakatanwa aripo. Pasi rose hakuna vanhu here vane zvichemo zvavo. Sei vasingawanikwewo kuunited nations? Kokungoita zimbabwe chete tuvanhu vedu kuzimbabwe havafunge ivavo. Takazwa kuti naThomas anonzi Thomas Mafumo wakazuiwa wachinzouya kuzodii chete kagurupu kezimbabwe chete pasi rose. What a shame, a great shame. Vachitumwa nevarungu hazvisi zvavo izvozvo, vatumwe vari kunzi endai muite izvi, endai murakidze vakati izvi. Saka haiwa isinoti pasina nevano vatuma ivavo, hakuna nevatuma ivavo, nemabritish iwayo pasinawo, nemaamerika achivatuma ivavo pasinawo. Aiwa, tinoda kukutengesai nokuuya kwamaita kwadoka ndizazova nokuita misangano yakakura pasi rose. Harare, rambai makadaro. Maold veterans, rambai makadaro. Vaziri wako, rambai makadaro. Ex-detainees, ex-restrictees, rambai makadaro. Women's League, pamberi nemi, pamberi neYouth League, pamberi nokubatana, kasi nosingade kubatana nevavo. You are watching ZimDI TV. Tinoda kuti zvino Afrika ivewo nevaviri vane simba rakaita sevavo vashanu vavo vanoenda kunonzi Security Council. Vapinde imomo, vatanga tichipinza imomo vanga vasina masimba aya, vanga vachingopedza makore maviri vokuda tosaga vamwe makore maviri dunhu nedunhu. Zvichidaro takava takati tinoda kupinza vaviri ava vanomirira Africa vaine simba rine mapermanent members. Haiwa
munhu achichinge ikaramba iripo nesuwo tingativedu vave nezvito iyoyo. Asi tisu takanga tati zvito iyo inotadzisa kuti zvinhu zvienderere mberi, ngaibviswe. Ikana yabviswa hazvina mhosva, veduwo vanenge vasina zvito iyoyo. Saka ndoche chimwe chichemo chatinoenda nacho kuUnited Nations ichocho chekuti ngakuve nokuchinjwa kweUnited Nations kubvumira isu veAfrica tive nevamira vakatinopinza kunze kwevamwe vese vatakatipinza vane simba rakaita sevava vashanu. Saka ndo zvatinogaroenda nazvo izvozvo. Asi pagore rino takaenda mushure mekunge taita komiti yedu yekuAfrica kuti ngatichisunganai tigoti isu kana izvi musatui watiri kuda warambwa tingaitei tinova neurombo kuti tasanga tapedza kukurukura kuAfrican Union nokusungana, asi zvichazovapo mugore rikuuya iri yekuti tinoda chisungano chinoti icho kana vakaramba vachiramba nokuti idzi nyika hati dzose dziri kuramba vana Russia naChina vari kubvuma, vari kuramba Britain, France neAmerica. Vakaramba vachiramba kudaro, United Nations yakasimbaradzwa nenyika dzimwe dzokunze varege kuzochema isu tese tasungana kunovamba wedu musangano tingavambe pamwe chete neChina, pamwe chete neIndia nedzimwe nyika dzokuAsia, tigoona kuti vanosara navana hani. Asi izvi ndo zvatiri kuda kuzoita mugore riri kuuya munaSeptember. Tasungana zvakanaka, tanga tichiri kukurukura neripoti yatakapiwa iyoyi inoti iyoyo kurukurai tisungane tose. Hameno kuti tichasungana tose here, nokuti panyaya dzakadai panotodiwa vakasimba. Saka ndo vatinoda ivavo zvino pano vaino kungotyatya kuti manje tozopiwa tozozvii. Saka Africa mazuva ano haisisiri kutungamirirwa nevatungamiriri vavo vaye vakavamba OAU. Aiwa, angova magwita vagoga maningi magwara vane gwara vanoshamba vatyogaoga. Saka tinoda kuvasimbaradza pamazuva iwana kufamba tichifamba nzvimbo. Saka vanototi dai maramba muchitiri
muchititungamirira muchitipa pfungwa idzodzi tikati ngatideiteseka tibatane vamugaba vanganongore ndivo voga vasiri vanobuda vachitaura nyaya idzi saka takazoitawo hurukuro yedu kuenda muunited nations nokunga mavanzwa nezvatataura panyaya dzembirizi tikaita musangano ikoko nemamwe maprezidendi atinenge tisina kuzosangana nawo takasangana nevegayana vaive nechichemo chavo chokuti takawana oil vanoganhurana nevenezuela yandiri kutaura zvinova kudii ravo kusii muguta vakawanawo oil ikoko zvino vanenge vari kutorerwa nevenezuela yanga iri nzvimbo yavo nzvimbo dzerugazgate ndozvadzinoita vamwe vakawana kuti akawana oil voti kunze kwedu ibvai kuno saka akakati aiwati pamamapa munawo nemagariro manga muchinzi ndimi varidzi venzvimbo idzi tinongotevera zvanga zviripo saka zvinoedza kukubatanidzai asi isu tinenge tichikuchigirai nekugayana nevekukaribhia ava saka takazogara pasiwo makanzwa nezvedecember 12 vakauya vakatumira vatungamiri vavo kuzotaura nesu. Kana muchida kuvewo kutanga kunzwa nyaya dzakadai mazuva ese, garai makateya pa YouTube nekuklika button rakanzi subscribe. Munobva maitawo kutanga pa ZimDI TV News kunzwa zviri kuitika. You are watching ZimDI TV.